chibonda chamunhu asinganyadzise sezvaari kutaura pari zvino, nokuti chibondo pachezvake akandifonera ndakatanga ndini ndakamufonera chibondo, ndiwe uno mwana wangu here? Chibondo akati handimuzivi, handina mwana wenyu. Ndakati alright, tichazosangana mino patichazoita sei patichataura. Nhasi uno uyu ndauya kunokwira dare, Chibondo akandifonera achiti ko zvakadii titaure pasina yekuenda kudare. Ndakati aiwa zviri kwauri, ina handina zvakaoma. Nhasi uno Chibondo afona futi mazuva aya akuteera. Ndakati inini iwe ndiwo uchakwanisa kana kutuma munhu kana kuuya wega, ina handina zvakaoma. Katatu achindiudza mashoko aya. Kondiudzei zvakataurwa kudare zvacho zvandinoda kukubhadharai. Ndakamuudza Chibondo ndikati aiwa, akati kuoma kwezvinhu mombe nhatu handidziwane. Ndikati aiwa, kudare vanochaja mari, asi mombe inonetsa imombe yeumari. Chibondo inofunga hanai kana chaakataura. Right. Zvamaita manje baba imimi ndinoimba kuti apa panapa makuti panhoroondo dzamaikurukura nemukuwasha wenyu masiya donzo raita kuti Chibondo agara. Ende masiya donzo renyaya yamakamangarira. Mimi ingonangai pane zvamuri kuda. Ndanga ndichifungira kuti achaita sei, achangoti aiwa tinai zvakawanda. Aiwa tapanzwa pese ipapo, imimi endai panyaya. Chibondo nofunga kwavakatorana nomwana wangu handikuzivi, asi ini ndakazoona mwana wangu osvika pamba, ini ndandisipo, osvika pamba achiti baba ini ndarojewa imba kudotito, saka ndokwandiri kunogara. Achibva atora huni akabva aenda. Ndofunga pese paanenge apedza zvese aiuya kunotora. Saka inini ndakambomira, iye Chibondo akataura achiti baba imimi manje muchatitenderedza isati zvakataurwa naChibondo tati mamhangarirei. Ndamhangarira Chibondo ane akatora mwana wangu akaita vana 50, ndiri kuda mombe 20 pavana 50 vainavo. Ndonyaya yandiri kuda kuna Chibondo simbu. Imimi makati Chibondo akati atichaziva kwatirienda. Ndamhangarira Chibondo akatora mwana wangu vakabereka mhuri dzinokwana 50. Saka inini ndiri kuti mudare rino ngaandipewo mombe dzangu 30. Masvika panyaya zvamaita udzana kuseru atinina zvinhu. Ndinoti ndiri kuda mombe dzangu dzataurwa apa, yeumhai, yemwana ogara kwaakaita nomwana wangu, nemari yokuti akaita sei akaregerera mwana wangu akasvika pakusununguka ari wega, akatosvika pakunhongwa kuti azoendeswa kuchipatara. Mombe nhatu. Muri kuda mombe nhatu? Yekutanga ndeye yeumhai, yomwana, yokugara kwakaita nomwana wangu, yodanga. Mati mombe yeumhai? Yedanga. Yokugara kwakaita nomwana wangu. Iye munenge muchiiti chii? Yekugara kwakaita katinini yedanga, yeumhai, yemwana. Wakati oyemugoti tisati ini ndaifunga kuti mainyatso kutaura zvinhu zvenyu zvinonyatso regai vanogona kuvhiringidzika
dzokerai futi paclaim because pavakanyarisa claim vari kuziva zvavakanyoresa pavanogona kuva kukangana kangana sedzera izvo zvingwa ndo zvavari kuda izvozvo zvavakanyoresa zvakamira pfuma yangu mombe yeumai pane mwana apa nditi asi munguro mukadzi yakarorwa asiri mhandara nditi yekudanana nedanga fungadiri kuuye kumara mwana nemombe yemugoti yekuti aidikirwa maybe hapasina pfuma iyo mombe 1 kana kuti 250 saka tungoti mombe 3 yeumai nemombe yedanga kurazi kubhadhara kusiya mwana wangu achichengeta mwana wako ega 300 saka pane mombe 3 dzakataurwa nedzadzo yedanga neyeumai nemombe yomugoti 300 pamusoro iyi ini ndandichiona kuti tisati tanyanya kupinda kwese kumombe uko tatichida ye mwana wacho ari kutaurwa arimo here uya tisati tadzokera uko achibondo zvataurwa nababa vemunhu mazvinzwa uri kuti kudii ndizive zvakutaura ndobvisa pfuma pakudii kapsure pakana tichitaura zveika tasvika tichitaura nyaya dzendani kana nyaya dzepfuma yekuroora kana toziva kuti chakati chinomirira chikana tataura kuti chagirai kuno kana tataura kuti gurunhingi makandinzwai toziva kuti zvinhu chitaurei ndanzwa apa pakutaurwa nyaya yemugoti unoziva mugoti zvaunotaura kubikira kwakaita munhu kwako kuti munhu wacho anga ari yani topaziva pega kuti panga pakamira pakaita sei kuti munhu aibikirwa anga ari yani uye zvikamira zvikaita sei naika nezvezvikutaurwa toona kuti chimiro chacho chinenge chikaita sei imimi tinogona kuzvipotsawo kunoka asi kuno vakuru vari munogona kutibatsa utano izvi zvinoreva zvakati izvi zvinoreva zvakati mapanzo tokati kungoda chete ipapo but ipapo tisati tapadzoka kumashure indaifunga kuti dai tatanga takliya achibondo vati nokuti kuti isu tichikliya nyaya yababa kuti zvimwe zvavaisa hazvizika already achibondo vakutotaura kuti vari kutoratidzira kuti avana vandivaziva saka dai tatanga tatsvaga ipapo pavari kuti ava vanhu vagara pa vandivazive saka takatanga tatsvaga isu kuti mombe mugoti inorevei inozodii toda kuzoiisa kupi kana tapagadziridza hakuna kwairi kuenda nekuti uyo ari kuti ava vanhu vakagara pa handivazive saka nyaya yapo ndeyekutanga tatsvaga kuti kosei vamhangarirana vasingazivani vasina nyaya vese isusu tiri kuti iwewe handiti ndiwe uri kutaurwa kuti ndiwe ukapiwa mwana nachibondo taura nhau yako mapiriwo yako nomwana nachibondo tione kuti chibondo shiwa ndemuridzo womwana kana unohumba wobuditsa padare pamusoro inini ndakabvira kudanana nachibondo ndichiri musikana ndisati ndatombororwa kune mwana wandinaye wekutanga tikabvira kudanana kubva ndichiri musikana tikanetsana nemurume wangu tikadzoka chino kungodanana nanhasi kusvikira paakandipa nhumbu yemwana uzvo ndikatomuudza kuti ndine nhumbu yemwana ndandiri kuharare akatotora iti mvatumira mari yekutengera mwana preparation vandamuudza ndikati kunoku kwandiri kugara kuchaita kuti ndigare kunoku vanditumira mari yebhasi vanditsvagira basa kundotito kwamhungo vandauya kwamhungo kuye mukadzi wacho mbvati aiwa zviite kuti mushande nhumbu yanga yakwira anga ane 7 months chikanzi amuzviite kuti mushande mune nhumbu tange mambosununguka vandamuudza chibono ndikati ndozvataura chikanzi oraiti ndakukutsvagira chitsvaga imba yekuloja ugare ndichikuchengeta ikoko vandatsvaga imba vandamudza ndikati imba ndaiwana vauya mvandipa mari vandakugara ikoko kusvika ndasununguka mwana uzvo achigara tira kuvabetsera pamwe mozotaura zvedu ndikuda kukubetsera yamai
kuti mubudise umboo ukakwana pakudanana kwevanhu panowanika zvinowanika kubva mameseji erudo nozvii zvinotaurika murudo munozvimwe here zvinopuruvha izvozvo? Mameseji ndinawo nemaaudio ese ndinawo. Chimira makata chienda ichi. Pana hanzi kuti mwana wamakabata uyu ndewachibondo. Zvakanaka. Asi ndanzwa inini muchitaura muchiti ndakazorohwa nomumwe murume wangu muchidana nachibondo. Ndandichitori ndakazogara kuHarare, ndakaita nhumbu ndiri kuHarare. Remote here nachibondo kana pandakaita ndandichiri musikana saka ndaingodanana nachibondo ndibva ndichiri musikana pandaidana nachibondo pandaakaita muri kuHarare ndiye remote here nachibondo yemuri kuHarare aiwa nhumbu ndakatoita ndiri kunoko bva ndazoenda kuHarare asi pandikatobva kunoku ndikatosiya ndamudzoti ndine nhumbu. Makazorohwa nomumwe murume? Aiwa ndinorohwa nemumwe murume pana ushu. Vakadana nachibondo vachimusikana. Vachidana nachibondo vachimusikana. Vazoita munhu akada kuvarohwa. Ndobva varohwa nomumwe munhu asiri chibondo. Vaita mwana ikoko. Ndobva vazokondinya futi kudana nachibondo vasiyana nemunhu uyu. Ndobva vasusukidza futi. Ndobva vachitakura pamuviri pemwana uyu. Vaida kuhare vane pamuviri. Good one. Vatakunzwa. Todzidza kuna chibondo zvikutohwa ndizvo zvere. Kuti mwana wendoi. Asi wangu. Ini ndanda kungoziva chete kuna chibondo kuti tsanangura kwaita amboya kuti makambodanana nemwasho kudanana chete boyfriend girlfriend. Fambe ameno foni maudhi yacho munayo ise kudaro kufoni ni moja ni aiwa ndapima utakadana nyala aidaramba katomaisa audio ati naramba kuti asate zvara venyama ndaramba kuti asate kudanana nemunhu azoti date zvara wako unodanana mwana wako here mwana wako wakutaura kudaro saka vati zvara munodanana naye saka ndikubvunza musanditi kana ndichibvunza achibondo toda zvinhu zvakanaka magora kusaidi kwani kozvakanaka kuti paidanana nena chiri musikana akazodanana nena adzoka ndasina vakadzi ndasina mhuri aiti chihure chataita ichi kana musingaziva chonyozi chihure chokuti yapizana vakadzi vangu tu aidanana neni ndikataura patakatenda kuziva chibondo munhu wamwari munhu aripota zvokuti taidanana here kudare pauti aripota zvekupfuma pfuma inobhadhara pachihure here pekuchaya mapoto maramba kuti hamwazire chiregai ndigare pasi vagara pasi nekuda kwei nekumakumbe kana tuchii ndini mukuwasha anoyansanganisa zvomwana mapamba ese ari anounza kuverenga mameseji akatipenda kumoti maaudio yari kumeseji ndinangidza petutu yanoradhidongo wakanaka yacho ndafunga pamameseji avanotsvaga yokudanana ndoyanenge iri statement yachibondo iri kutaura kuti kudanana takadana vakambondirendera vakanditi mwana vakandondipa preparation izvozvo ndozvavari kuti zvichipruvhiwa zvokuti preparation vakambosponsa vakanoenderana nemwana asi zvikuenderana nekudanana vari kuti haisiri nyaya ndopane nyaya saka kwamakutsvaga zvine proof yokuti zvinouyisa
saka zvese zvomaudi akuziva musavereke zvinyi inyaya amai ende munogara pane foni yenyama torai foni yenyu muenda muchikutaura sekataura vamuzara bani kuda kuti kudirwa pamusoro iyi chakadi inini changa chechikumbiro kuvanhu vese vari muno kuti kana tichinge tauya kumatare dare rinei idare rechivanhu rinoteedza tsika dzedu dzechinyakare. Saka ndati kukumbirawo kuti kana washunga wauya pamberi apa iziva kuti wauya kudare uye mapinduriro nemabatirano amunge muchiita munofanira kuteedzerawo zvinhu zviri mugwara, kwete kuzoita kunge ndiwe wakutonga dare racho wauya kutongwa ndiwe wauda kutoratidza kunge wauda kutonga vanhu vese. uraitigai ndivangoita kupedzisira bhozi tichine nyaya dzakati wandei ndigaiti batapinda zvangu asati akusvika kujudgment asi tangoti tichingowonesana zvinhu zvinhu zvichida tizvabva mutauro zvakuti kana tiri muno tinenge tiedza kugadzirisa nekubatanidza zvandakugara ndakuramba tichizvokorodzera wo tinoita dare rechivanhu. Saka maona kuti vachibonda hadauda kuti anharo navo ndingavagare semukuwasha wozva ndini handisi mukuwasha wavo, saka hatakuda mukuwaita nharo ndingavaramba vakagara zvavo pai pachiya. Asi chandishamisa ndechekuti baba ava handisi kuziva kuti vanga vaita kuti ndaitofonerwa kunzi nda kuti titaurirane ndibhadhare zvimwe zvacho zvakanzi zviri kudiwa kubhadharirwa mama. Handina kuziva kuti achimoto zvaida kubhadhara zvipi zvaida kubhadhara. Saka zvimwe zvaito kana kuti torangotenderera but nyaya dzimweni dzenguva yakareruka. Zvimwe zvacho taitine ukama oneko uripo tingisingade kuti tiomesera tida kuti zvinhu zvifambe negwara zvimwe zvacho. Saka muchinzwa mota zviri nani kupeta muramba uchiri munoro vanoda kuzopeta waomarara. Inyaya yanga yakajeka chaizvo kuti zvichida pamwe paakangatotiwo vachibondo vachiriga titaurirane zvazvakatonaka zvaifanira zvakaitwa nenzira yakanaka zvakadai zvinenge zvinenge zvasvika pano. Baba ava vatitaura ndatoona musodzi itaura yanga kutoda kuyangarana hazvina kunaka. Vasibondo izvo ndandogona kudzoka futi kwamuri kuti ndandichikumbirisa pamberi penyu hongu maramba kuti handisi mukwasha, asi kana mune zvamunoziva maringe nenyaya yemukadzi zvazvakangokosha zvisazokupedzerai nguva mwaka nenguva maakufamba maakuenda kumakotsi maakuenda kumadna ine chii. Ndaifungidzira kuti zvanga zvakangokosha kungoteta kana kuti makaramba kuti handisi mukwasha asi mune zvamunoziva kuti ndinoziva zvakati kana kuti mwana ndinoziva kuti mwana ndiwangu. Zvazvakangoreruka zvinhu izvizvi tisapedzi dare nguva pamusoro izvo ndambondofamba chitonga dzimwe nyaya muno panzi patsika dzedu dzechivanhu ndo dzinengutariswa kwamama ava baba patsika dzedu dzechivanhu mwana wavo akagara neni kupi kwaakagara neni kuti vazouya kwamambo vachiti vanoda kupfuma. Pane munhu wakatuma here ari kumavhileji kana kuti akauya pandiri kwandoshandira kwavakaudzwa nemwana wemunhu ani pamwana anogara pakati kwakataura nhau yavo ndakapokana nayo kana tikatadza kunzwisisana tozvikira dare
right ipo patinoda kutibvunza nemubvunzo nofunga mwana atokukura kudhara kuti ndakatomborodzerwa maybe pamwe zvese anga ari manyimo saka asina kupinda mune zvakawanda zvatoreva kuti maybe zvavakatoita nekuda mugoti maybe ndokutorodzerwa dzimweni dzenguva munogona kumwe pamwe pamaitombodzenga pamwe matoenda kuti kumba kupi ikoko pamwe mabikirwa saka tikuti zvinhu asina kuzvitsvaga imbomirai simbotofika richitaurawo izvo zvisina kuzvitsvaga usati atorambidza kana zvemaaudio kana zvichiti asina kuzvinzwa but tiri padare rechivanhu tiri kutaura chiti kuti tiyanane kana paine mhosva yamuri kuziva kuti zveshuwa ndine kukangasa kwandakaita asini handisi mukukwasha wavo asi kana ndine zvandakangoitawo zvokukangasa mwana wavo kana tenderwa kuti ndinozvibhadhara izvozvo izvo ndobhadhara asi kana muzviramba kuti handina chandinobhadhara handina chandinoziva mubva magara mataura kuti kupomerwa zvese kana mwana kana chii handina zvandinoziva ifanira kuti tingosvika ipapo then from there tochiona kuti akuenda futi papi takuenda pane imwe stage kuti kudii zvandikutaura maringi nenyaya yachati atezva nenyaya yemwana wavo varonzi vakuti ndimi makamukanganisa makatoita mwana mwana wamunozvana naye pakudii pakuti vakadanana naye kunhau yemwana panhau yemwana mushuriwo nekuti kudii panhau yemwana nhau yemwana manje achaziva kuti mwana uyu ndowemurume wakambobva mwana here kana kuti ndokwenyu kumapamba kachenga zai aiwa haungarege utengero munhu woganana nezvi isakatozoti uyu ndopachiponde here kana kuti ndokwaakambogara naye nyaya aitinetse zvedu vangani vari munhu wokuti anotenga chikafu chendojiwa kusina mhuri yake kusaidi vangani vari munhu vanoti zvinhu zviri zvaatenga atakura kumba kumadzimai ake munoti munhu atadza kubatsira munhu awadana naye inzwa tichitaure tichidai vachipoto nevanhu vese vari muno kana tichitaura nhau yekudanana kwemunhu kana tichitaura nhau yekuti tinofambidzana naye ndisingazivi kuti zvine machapta here kuti kana tichidanana nemunhu tiri pachapta yakati hatipinde pakati kana kuti hatizoremekedza bereki womunhu wakati kana wadana nemumwana womunhu kana kungokonza chete usati wasvika pachetu first of all chivanhu chedu chinge chakutanga kutoremekedza chii vabereki vake ndozvandinoziva izvo zvino kana muchiti imimi kudanana taita zvechihure chete chihure munomu chine chapta chine kuti chinobvumirwa hachitenduri nyaya yechihure iyoyo ikoko ainzwai kana chitotora nyaya yechihure kuti kunenge kutoshora chete kuti mwana wenyu ipfambi kuti hachiti kwateedza naye izvozvo hazvi hatikasvika zviri pakutaura panyaya iyi ikafana nayo timbomira zvinhu chasunza zvinyorwa tiri kutaura inzwa nani munoti kuti ndati nindotaurawo here yachitaura imi ndichitaura ndobvunza wangu imi ndiri kutotaura kuti kai ndichitaura avakanyarara aiwa chimbonyarara iri tabhi yangu achimadidambura manje achaziva panga tichienda navo saka nyaya iyi tikutaura tichiti manje izvozvo pachivanhu chedu kana kuremekedzana kwete hatifaniri kunge tichidaro kuti mwana wenyu ihure hapana zvandinokwanisa kuita kana kuti ndai hatifaniri kudaro hatifaniri kusvika pachinhu izvozvo nokuti vanhu vese vakatanga nokuroorana munomu vakatanga vachiita zvechivande kusvikira vanokwanisa kupasana mwana haisi mhosva iyoyo maona asi nyaya yandatanga mbotaura kaipa kutakanoti kana tabvisa kana tapasa nhumbu munhu akaita munhumbu zvakadai munhu anofanira kubhadhwa zvipi zvinofanira kubhadhwa kana siri ndamutanga kana akatangawo nomumwe kana ndakowo nhumbu panguva yakatekati ndo zvinofanira kuita kubhadhwa chedii isaka ndakuta go back kumbunzo yekuti munhu anobvisiwa mugota akakamira akaita sei asi nyaya iyi yekuti azanye uyu hure uyu hure inohura nomombe here nombudzi nombwa here nebheni here asi inohura mese vanhu asi kuti hura iwe unenge uri chiwo futi kana kuti uri hure futi akazodana nekuti ini achiziva kuti noakadzavirirwa iwe wakasingaziva kuti noakadzavirirwa kwakapoterwa saka pacha zvinenge dzimba chii
takuda kuti mumwe akurwadziwa kunda mumwe. Right, regai ufupi tingoti baba ndine urombo takafungidzira kuti nyaya yedu inogoda kuita pfupi but ndazona kwayatosvika kwacho hakuna kuita zvakanaka. Ndakungodzwa kune ndasi mukwasha vachibodo ndangokumbira kuti tigone kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka tizokushedza kudai kwedu. Ndakumbira kuti nyaya yedu inotorwa ropa remwana tinoda asi wenyu zvakabuda idzi asi wenyu zvakusunungurai takusunungurai kuti maita chiuri zvinozvina hatina zvatichagona kutaura zvakawanda kuti pane mombe mugoti pane mwana echi ndozvandangokumbira kuti muzviite munguva pfupi kutera. Asi ndinoda kutachira kuti zvinhu izvozvo izvo patiri kuita sitting yedu yemusi wa21 asi mune mapedza tane maresults anopupura kuti mwana hasi wenyu muchiramba mudarira mambo maonekwa muine mhosva yekuti mwana ndewenyu takutangira ipapo kuti toona kuti chaji yedu chinenge takuita sei. Hazvanhasi hamuna mhosva asi ndakukumbira kuti takupai masvondo 3 ekuti munoita matest nokuti kudii ibemangogara mapabuda pachena ipapo kuti tizive bota tisusu masvondo 3 asi matikana ndakazoona mari ndakazara kuti dzimweni dzenguva haazozvinoitwa matesti oda kuti tinatsotambanuza zvinatofamba ndimwana ndanazojekesa ati hachida kutsvaga zvakawanda asi aifungidza kuti titangire pamwana kuti nyaya yedu igonozonazo kuti ifambe zvakanaka. Mari ngitsvagionzo kuti ndakanyipa kuti hari inenge yatova mhosva kuti ndanyipera kuti hari nzwakati inge matesti mari yachanda yaishaya kuti pamusoro panyaya yematesti iri kutaurwa takamboitaura vakanditi zvoni tsvagai mari tiende kumatesti hafu hafu ndakavati ndabva ndapiwa 250 nababa yekuti tiende kumatesti ndakavati handei ndapiwa mari mvura chingomira zvetichakamira isi tiri vanhu nyaya yekungoti kana tiri mundare tirege kutaura maprofecting words yekuprovoka munhu yasingareche totaura chete tingomira takadai uye handimuzivi pamusoro pezviti zvakati uye mwana hasi wangu unguti tikambopinda tisa hasi wangu zvoperera ipapo ndozvandamutsiura chiri tirege kunyangadira pamwe pacho pamwe pacho kutitamisira nguva kuti pamwe pacho unotora nguva kuti ndoda nyaya yakanongopera nguva diki kuprolonga kuenda nyaya yangoti kuti kana kupeta because pamwe pacho kuprolonga nguva zvanga pasingabvara kutaura nyaya yemajenjes panguva nyaya yangotaura kuti anowacheza kana varitezera kana vari baba vasikana vakatambonai ichatsvaga zvakati zvivana neuko ateerere uko kwakuita nyuchu pamwe pacho unoenda kuita basa rewakuaamakoti ndaikungwatizomusa chibondo yava nekoma yafana kuita pano namazano isazopedza nguva yekuita nyaya yanga iri pachena zvazvinoita vanhu vanodanana bhora kutaura kuradhisataudira zvazvinoita vanhu vanodanana izvozvi tirikutendedzwa bhora zvaro zvisina mweya zvisina kana nomweya wese tichingonzi rovai uye futi pamwe chataura tichipendera mberi ipapa kutendedzwa bhora risina mweya iye zvimanheru chichichichi vanhu vaviri vanosara vari kuiwazotaura iyo kwazondisitapa ndokasiwazondiita sewazondai risina nomweya wese bhora riri paapa taura henyu chimira chakamira inini no tori kubunga ichokwadi zvinosiyana ndandikumbira kuti vazokuva mwana watete wangu yanga vamubuda panze
mutaka wambotaurira muchemuchi kuti nyaya dzikuitiraitika zvinenge zvimwana mazakati ndizvazviiwa mberi iwewe wacho mbere mukutaura pamazano nachikupa mudo mazano kuti angaiti kuisiri kuti zvakutanga kubva zvakakuzoitika zvinozokusira nduru ndikutaura izvozvo zvotobatsira nenzira dzekuti uyu achagara pasi newakoma wake 3 sati zakwana handitika achange ane chokwadi kuti ashuwa uyu mwana ndiwedu regai tikodai isusu taifanira kumirira 3 weeks dzipi chokwadi chinobuda mabini ipapa kana uyu atizvo mwana hazi wake okay vanongoenda kumadna kwacho kana azogara kuti aiwa mwana tese tiri panabesi tinavo vanesi vamasaidi nyaya dzokuvhura hadzirambiki asi kana mwana ari wako pamusoroika saka izvozvo zvinoitika izvozvo nokuti kana mwana munhu ari wake andika anofanira kubhadhara mwana upi nokuti mwana upi wake pamusoroika ini ndanyatsakuona kuti muri mwoyo chanyaya kumurwadza taona ngenyaya yekudarichita pati makanyisa munhu anombobvunza kuti vakadiumbotuma umwe munhu anouya pedyo neni wachindibvunza nyaya zvino apa toda kuzvingirira nyaya yauya muno kuti katasa kumashure kutora kwamaita atizva vangazvitoa vangachitombotaura naye kuti ndipei zvinhu zvakati zvamuri kuda chaizvaizvo zvokuti uyu chaita mapfungwa dzake chaizoizo ari kuzwa nyaya yake yese pamusoro ipapa inini ndichinzwa achinditaurira inini ndine waifonera ini ndichimupa mvumo yekuti ini handina zvakaoma wachakutaura nomumwe munhu uya titaure akandibvunza nhasi uno imimi muri kudei ndibva ndamuudza zvikanzi hazvisi zvakawanda here ndikati aiwa izvo ndo zvatakazviuda pamabenda pahapana kungomberi patazvainternet achangomira tachi kuti regaiti bvatatongoipinda zvamunoona chita basa remadzimambo nderemhepo ndiri madzitateguru akafa inofanira kuita chaizvo izvo nemo idzi itsitsi dzandanda kuda kutoo kuna asibondo ndakavaona mkuwasha kwandiriwo ndiritorati zvara asi dzimweni dzenguva toitiwo kana tichitonga nyaya mambo unofanira kunge uri pakati handisina kwandakarerekera ndida kuedza kuti tibatanidzive ukama aimbona tambo iyi yabva kunanzi chifu chivero atonyorera mambo kudotito kana muchiziva kuti tine tsaona yatakasangana naye mukadzi ainzi akaurayiwa nemurume nemwana vakarayiwa vatoya nehwai nemombe izvozvo yekuchenura chiropa chakaitwa muno madotito azvinokuti vakatopaka mota panze azvi zvokutamba nazvo nyaya iyo yakatendera hapana siri kuziva kuti takaviga munhu mai manja akaurayiwa kumarondera akaurayirwa kupi kumarondera mwana naamai asi vabereki vacho nai vatouya kuzobhadhara hwai vari panze ndovatandi atoshedzerwa uyu ndimambo ari kuti atokumbira uregero nezvakatoitika kuti mambo tine urombo asi tazadzisa saka ndiri kuti nyaya iripo dambo itaita tsitsi dzekuti ukama ndehwedu achibondo asi takuita zvebasa ramambo zvinoita kuti mangwana tininika nemudzimu yepasi ti mambo varikuita basa zvinhu zvatata tiende kumadna ndakudzoka achienda kudna ndakuenda kujudgment yandakuita ndopandakusvika kana vemhepo vari pasi vachizoti mimi ndikutadza basa ndizvozvo ngo ndakufamba tiita zvebasa zvinhu zvazvo zviri pachena kundaifunga pamwe achabondo vachangota kuti ano nyaya ndikuziva zvatopera saka ndakuenda kujudgment kana iwo vasina kuzogutsikana ndosaka kuchinzi kune matare yedu inei kune inonzi primary court, community court, high court, supreme court vanogona kuzoenda vakasununguka asi munotaisa judgment kuti mangwana tifambidzane nekuti kana vanhu yakudare vanoziva kuti kuri kutongwa hatichikuita zvekungotamba zvemahumbwe saka ndakuti achibondo magara muri kuramba zvese zvareva kuti judgment yandakwa ndozoti zvakanyorwa nababa avo kuti ndo zvandiri kuda izvozvo ndozvakuita zvopikisa nazvo nedare maakuzoenda kamune maakuzoenda ndakuti hapana zvatichabvisa because hatigona kuti takubvisai zvakabonde tachitozozvibvisa kuti mugoti pamwe hauna chaunoshanda ichi hazvina zvazvinoshanda but takoti zvavakaklema izvozvo ndozvamuchavapa
kana mazoti makwenda kune rimwe dare makasununguka asi ndati zvanhasi takuti baba muchapiwa zvamakataura zviri paclaim ndozvamuchapiwa. Kana vachibondo vazoti ndichaenda kwanichaenda vakasununguka, asi kwakapera mazuva after 14 days after the judgment tine kodzero yekuti tinoita zvatinoda kana kuti simba rinogona kushandiswa rekuti murikaviwe zvinhu zvipi izvozvo. Tabva una judgment vakaita futi 10 days vasina kuzoya kuzotora LC4 rejudgment rataita nhasi, vanokwanisa kuzotadza kuti afutisi appeal yavo. Zvatira kuti achitobva pano ngavatsvage mari inoita $10 yekufanira kuzotora appeal kuzotora judgment form renyaya tatotonga nhasi. Vakanonoka zvinogona kutadza kuti appeal yavo zvoitifambira zvakanaka. Mazvinzwa baba, ndati ini hapana zvatinobvisa bhozi vararamba zvese, ndakuti inini ndisamamo, ndati judgment yangu zvese zvamataura mombe ndatu dzenyu nemari yakanyorwa ndozvamuchapiwa. Kana vazoenda kune rimwe dare razotonga kuti aiwa zvamakatonga izvozvo izvazvo mombe dzakawandisa, kana kuti vachazoenda kuDNA vachazoenda sei, handisisi ikoko zviri kunzwika baba. Ndati takuita basa sezvatinofanira kunge tichiita, kuti tafungidzira kuti vachateta kuti mwana tinomuziva. Bhozi nyaya yanga yakapusa paingoda mombe yekumara mwana wavakaita nemombe yehuma yekuti vakabereka iyo mwana yehuma yanga isingagari ingobviswa. Dzadzi mombe mbiri. Mari yamakataura yekuchengetewo chikafu iyoyo, kana mama akati 300 ndegona kuzoti aiwa 300 ngaidzike vapei 100 chibhadhara $100 chibondo chete yekuti wakambochengeterwa mwana. Ndiwo padare redu rechiva zvataingoita chete mombe mbiri dzanga dzisingobhadhara. Saka ndati vakasununguka, hativamanikidza hativambuchingidza, asi ngavazoenda kune rimwe dare vakasununguka kana kuenda kuSupreme Court kana kuHigh Court. Asi zvanhasi ndati ndipa mombe ngani dzenyu nhati idzodzo ndapedza. Sekitsai muri kuzwa zvatiri kutaura. Mari yedu yedare haina kubviswa, ndozvatomboreva kuti zvagara zvokuti tazvidza futi dare racho rokuti handingashayi $30-40 yekuti ndingotiwo ukama hwedu nonobhadhara mari yedare, but asi kuti tiri kuda mari bandakupaise menzaniso kuti gurukota ine zvari kwacho riri panze apa ndorauya nemari yanene zvatiri kutaura zvabhadharwazvo. Vanhu vabvawo vamene kwavabva uko kuratidza kuti chivanhu chatinenge tichiita. Saka ndati chinonyorera izvozvo izvo kuti ndizvamafanira kuzobhadhara. Hamuna chamuchataura katakupedzera ini atatopedza muchataura chicha muchataura. Kuchadzoka chipo chadzoka. Imimi kana akauya kumbati ngatibhadhare zvinhu zve zvinobhadharwa kuno ndoka zvinobhadharirwa. Atapedza. Ndati kana zvakazvana kubhadharwa kunobhadharwa kuno. Hamuna darira muchaita mamega. Kwenda kukochenda kunochora.